Manje kwa magara ina ndakugara niko. Togara ndina, togarete. Muda kwedzera mvura. Maisa hospepi. Saka pekugara nepane kuti ndogare pindika yako. Azvizoiti vanenge vari kure hande yapa chibhenji apa. Pachibhenji. Kuda kunaya. Kauma. Mawani ka. Right. Alazo. Ndipa life. Sinonzi life anti simo chisibe yota mchisi. Balitoda kunzwa nyaya yenyu. Nyaya yenyu yakateregwa. Izvozvi yateregwa nevanhu 305. 305 iri kutokwira. Kutowe ku 316. 320 nokuna mukona mamember. Andika ndakuteera life yenyu. Svikai 500 guys. Munzwe nyaya iri pano. Inogwadzana inosuwisa. Svikai munzwe. Svikai 500. Mobva kupi kumusha? Ndipo mashini. Kupiwa. Kwa angoti kuti sindikone rupiri. Zvomuri mwana kumusha kwangwa nerupiri pai? Atizosvikwa nerupiri sida mona dust road yaenda kwa guti nerupiri yeye. Ndatopinda naro chikabva kapinda laya zoti kana kapisa pamutumuri pajere paipa nditika. Toti fambe before vana mashingisera mchivaziva mpinda mukanono. Ndobva kwandawi. Oh hasaka mukuziva. Ndokuzva. Amuna kwana mafa. Ndokuti ndiri kumabhazuva kwacho. Zvomuri mwana kumusha kusaka vakauya kuSouth Africa ndi. So ndawa nenguva ndakaona vakaya about 2019. 29 mogarepi? Ndikana ba Dina State. Dina State. Ndeipi? Oh, kuko maprazi uko. Muri mamuriwo? Ndine muriwo. Moita mapijo biwaya? Ndine mapijo biwaya. Kumerigere ku mamuriwo matola nemuriwo. Kushawa ndingoshawa pokutangira nditaronga ndingaita. Kushawa muriwo? Kushawa chintima chokutangira. Lazima kushawa mari yekutangira nayo. Muriwo udani ngimari. Chintima yacho anchida kubhata kwamani wadete. Shobhata kwere chintima zve? Moti kungorima mara so vanotorenda like warenda kana chintima chako mari yakati. Alright. Haje andina pora ndine flu. Asandapora. Asa right nipane nyaya mamshitaura hapo. Saka nyaya ngatitange nayo kubva pakutanga. Tichifamba nayo tichienda. Andika nenyaya tichienda muchimirira yenyu hospital yenyu. Taura nyaya yakafamba sei yamkomo yenyu. Nyaya yamkomo wangu vakandiudza. Patwa nemazuva patwa dane 2 weeks vandiudza chiti kumvura ratanga rangonyuka kubva pasi rakatanga richingova nezvimapundu. Rakaita zvimapundu kudaro. Ndobva vazvipudura pamusoro pazvakabuda pamusoro peshoka. Saka vazvipudura kudaro zvakatanga kungobuda mvura neukwa ndimatauriro akaita achindiudza. Kati ukwa wacho kwakaitonuwa. Saka zvadaro vakabva vambobatsirwa nevamwe vanhu vemishonga yechikara ngevokoko vari kuvhenda kwacho kupeya ndoa. Vakavabatsirwa vaona kuti zviri kuchinja asi vaiti ndiri kubadziwa. Ndodzimwe namba ndikwazokaa nepano pamoyo panapa. Peni inobva kushoma. Rakaora kagumbo iri? Ndange ndakatoona kuti rakaora. Nokuti ndakatozoti chindisendera ichi foto racho. Ndezvarini zviri? Ndezvemusoro wemuvhuro. Imi mandi apa panhasi gumbo ratoora kudai? Foto ndakasenderwa musoro mandi. Vataka kuri warini? Ndati patwa ne 2 weeks. 2 weeks. Alright, hadzokerei kumasure. Kwamanga muchitangataura kuti kune nyaya dziriko dzemufamily dzakamira sei? Nyaya dziri mufamily nzokuti dzandoziva hangu ini kusvika panguva yandiri nebvudza asanyanya kukura hangu asi pane ndongo. Une makore mangani? Ne 34. Okay. Saka kukura kwandiita ndichiziva kuti tiri paguru pabarika. Saka pane mai vakuru vakashayika. Baba vakashayika. Pane mai vapakati. Koita mai vangu ndokumapeka. Saka mai vapakati ngokurawo kusvika panguva yandiri ne. Chiro kada kumbozama kuti zvakanakawo mulife. Unogona kuzviita. Asi ivo vanongo pane pamwe pavanokonzeresa. Ndakangoti ini ndakatombo pandakaita mukadzi wangu wandakazotserana naye.
example zvinhu zvandoziva kuti zvekuti handaingowa aipamwe ndakasangana zvandakaonawo mukadzi wanga anga andipa muviri nobva watokana naye vakamuudza kuti zvaunonitukana kudai so mwana waunayoyo ka handizivi kana ukamubata saka mudzimai wangu waenda kuchipatara achindochekwa akaona mutema achindochekwa saka pakuzondopona achingoni mwana arudi ari kutamba pakuzondopona akabva andoponera kundanga asvika kundanga manesi akakamudza akati mwana akadi akafa kare kumunhu vakatozoita zvekutozomurwadzisa kuti abude saka basically mukura kuti mai vanoroya ndingangototaura kwandingainini wenyaka andi maiguru maiguru baba varipi baba vakasheka saka manga vasati magara muri pachipare pakadaro okay saka ndobva zvadii ivo vanga vane mwana wavo mukuru vanga vane mwana wavo mukomana mwana wavo 1 mai ave pakati saka vane mwana wavo mukomana 1 anga ari mufundisi wetachi haanga atochinjawo pamba everything haanga atochinjawo nyange nelife yake anga atova munhu anga atochinjisa paipamba saka akazoshayikawo futi mukoma wangu akangotanga kungoti kwaindowa nyongo zvarini zva2019 mwana wavo mai avo mwana wavo mai ando vanga vane vana vakani ini ndichikura ndongozva mwana wavo mukomana iye asi kuti vanga vane mumwe ukinzi wokutanga kuri kuna budha vakadi akashayika asi ndongozva chi mukoma vachiti akashayika ndadi asi ndakatendawo kuti kurufu wacho hwamukoma ndondatiwa ndiri kuno kujoni ndichiri kushanda basa zviri nane panguva ndaishanda kwavarungu wadi vaindibhadharawo ubva ndakumbira varungu nobva vandipoma ndadi ndatendawo finarawo yacho saka zvadaro futi ndauya kunoko pana mwana mukoma futi wakamai vakuru nevamwe sisi wakamai vakuru sisa ndo vanova first born mukoma ndo vanova second born kuti mufamily medu saka zvadaro indanganyatova kunoko nditaura zvegore ra2021 last year vakabva vangonetsana namai vaya futi vaenzanza namai vaya handiti mukoma vakaroora tovakwagara kwamushandike vatete vakarogwa ngari kwachambako ndobva vanzi nemuprofidande kumba mai ava ndanodi vanokonzesa ndobva vasvika paya apeni zvaida kundobatwapo padanobada imwe nyanga yavainzwa nayo ivo mainini maiguru venyaya maiguru vaya ende yachinge yanga yachinonzika yakadi yakawanikwa yangu wandiri kuno yawanikwa nyanga yacho yakawanikwa mukicheni mukicheni yavo yavanobikira ivo mukicheni imuroora wamuroora mwana mukadzi wemwana wavo kusheka ndoma yakawanikwa ndoma vanga vakaisa nyanga iyi ndoma yanga yari nyanga yacho saka zvadaro vakabva vakonana namukoma nasisi vaya vakabva vatovengana kutoita giraji zvisingaiti ende mukoma vana kupedza gore rapera vakabva kusheka muna December ivo mukoma kunesana navavo mukoma vakuru kaya hei zvadaro vatete vakango DCM nana machebre vakangowawo musoro vari kumba kwakwasha kwakarogwa angangoita about 3 days or 4 days nemusoro vatofa futi ivo vaviri vakanesana namai avo vakanesana namai ava hei saka vamukomawo futi varugwa gomba futi ndongohwava ndiri muchembe mai anga achindiudza zvinenge zviitika zviitika kucha ndiri kuno vandifona achiti mukoma wavo anga ari kumusha vati kana vakadhakwa handiti hapama zvingazivi kuti mai ava vanoshimira saka vati kana vakadhakwa vakabva kudoro vakadhakwa kana mashindiso kuya odi kuti kwawana mai ava ivo mukoma vari kugwa gumba ivo vane gumba vachiri gumba vasati vaya kuno vakauya ku South Africa rini akati ivo vangatombovawo nenguva vachiuya vachidzokera kumusha vauya vachidzokera gumbo parazotanga kudaisira rakatakari angati tatova ne2 weeks ndo vanga vachangobva kumusha ndipo vanga vachangobva kumusha vanga vasiva tukana futi namainina namaigura vanga vatova neapakuda mwedzi 6 vari kumusha vachishiva mari yekuisa gumba asi vaingotonzi vaitongotukana navo kana vakadhakwa tongotanga ngotongonetsana navo futi eish saka ndo vamuri kuudza ndo muroya ari mufamily menyu inangu ini kubva ndichikuva kusvika nezvandakaonawo mwana wangu handizvokuti haungazoti munhu asi kuti ngozongoona kuti oraiti vanhu munhu angopedzerana kuti mangwana unofuma uri mupenyu mangwana unofuma wakafa vatopedzerana ngozokuti wendo wakadi kosaka vamwe vana mai venyu nevamwe maiguru vari pavanoti kudi mai vakuru vakashayika okay saka ivo ndo vasara vari vakuru ndo vasara ko mai venyu vanoti kudi nazvo manje vachiona nyaya dzakadai mai hapeni zvakaita sei mai havatodi navo mai venyu havatodi navo vakadlisiwa mungatorovana namai kana kunesana namai zvokutotukana namai zvaizvo kutoti mai mungachaza kuti hasinai vako havadi kuzviwa havadi vandizvonza vakati hwa izvo
Hey. ndozvinhu hamufi makawirirana ukataura mashoko ewayo vachitovapo andosaka achitozondiripotera achitozoripota kuti mukombe anga achidikwena namai avo havatombodi kuzviwa izvozvo Hey. munokonana zvimwe zvokuti hamutaudzani hamutogumwana saka havatobhilivhi kuti munhu anoroya akana ko uyu mukombe wenyu wamuri kuti anhu wagumbo izvo zvisiwo apa wamuri kuti ari kuwagumbo uyu mati mamutara mati akafigwa akafigwa because mukombe wangu vane mumwe mudzimai saka mukombe wane mumwe mudzimai vakabva vashaika vakabva vasiyana naye vane vana vaviri chisikana nechikomana saka vasiyana kudaro mwana wane nasisoni namaiguru vaya vakabva vakawana mumwe mudzimai wechitwiko zvino anga ane vana vake vaviri pavakaenda kumusha ipapo vakazoenda kumusha ipapo saka vagara paipa vagara anga vagara da about 6 months ari kumusha namaiguru saka maiguru akaine vana vavo pamba saka zvadaro vachakutanga kuhwagwa vanga vane 2 days wagumba anozonyaya yegumba ndobva vatozonzwa futi kumusha kuti mwana wagulezi uyaya wakauya naye mumwe mukomana adi ashaika ane makore mangani anga ne 7 kana 6 chuwe akatoshakira pamba pedu akatoshakira kugeneral in fact andanga kugara pangoma vakanya naye kuchipatara da 2-3 days nobatoshaya asi murume wacho wanga achinzi anga uda kumboramba kutora mwana tione hedu gumbo picture yagumbo riya saka nyaya yacho kainenge yakazopindikwa navashe onai gumbo rakaurayira sikana mufamily mune maita varoyi vedu we ndangoti muwe zvemumhuri nyaya dzemumhuri mumafamily munenge kana mukaita muroyi munogara muchitopinda bhizi mese munodliwa mukapera kuti tsvai hey very way apara funu karapera onaiwo gumbo iri guys mariona gumbo guys hama 1 saka kuchipatara wakamboenda here kuti vanoona kuti haisi kensa kuchipatara havana kungobvira vamboenda ko vakadimboenda kuchipatara zvinoonekwawo kuti chingave ndakambovati chindaya kuchipatara kudai vamwe iri kensa vakanga vati kwai vanhu runoku vari kutochii zvavangofanana chinge chivanhu zvini kati hamati mapinda kuchipatara saka ivo kuchipatara vanenge vasiri kuda kunge asi ndinoona soti kensa ini kudayo kana iri kensa ekuroyiwa nokuti kensa ndozvainotanga ichiita inoita zvipundi izvozvo izvo ukazvipundira zvoita maronda ko vadi kuenda kumusha mari kuenda kumusha because zva zviri nani kuti vanofambira nyaya idzi kumusha hamuzvioni hova ne 2 weeks vapinda musouth africa sa vangasati vashanda mubva gumbo rasvikotanga kudai saka vari kugara nani pane vari kugara vovo gasi pane mumwe mukomana womuvillage anovabatsira hey ndiyakatosenda foterera chitova nawo atoti kune zvangaita gumbo saka vari kudii vanodii papa apa vaiti kwaizvezvi pane mumwe munhu ari kumbovasira mushonga saka vari kukaia sofa rakadai rakaoma harichabudi kugwa kuya kwaraibuda kwaimbonhuhwa rarira nemvura iyayo saka because ndandambovati ndafunga kuti ndogona kunge kuti mboya kuno kutomboona wadi uchiita kuti vauye kuno vaende kwadhokta umbotanga vaenda navo kuchipatara first timeke sure kuti haisi kensa here because ivo ndakaudza kudaro vakanga vati pane munhu wandiri kudi ari kundibetsera takachapa kuda ndiri kudi ndiri kumushora rekai mbomia ndipona ndodi aundibatsira kusvika papi ndakatara nemumwe mukoma wangu uri pasasha nguva ngachamari hatina mari but onangozama kuti munhu adi auye kuno kuti inge tichimuona uri paground vakati hapana problem saka ndikuza muti iye tozironga rini kuti ugone kuuya kuno akati achimbomira parizve riri kuda richichinja because pamunhu ari kudi ari kundibatsira saka navati mirai because dei vanga magona kuti muvaunze kuno isaigono apa taivatsvagira vanhu vanovarapa panapa totsvaga vanhu vanotiwo varipo vazhinji vanowanzoti ndipei ndindozvigona izvi vomborapiwa utoona hatisi apa pakana munhu akaichi ndozvigona haabhadhari mari before gumbo rotanga rarapiwa razooma taona zveshuwa paane change anomaona gumbo raoma munhu apora pochizonzi but zvino kana vari vari kurambira kuti regai ndimborambira kunoku ndimborapa saka hapana chitombovasiya variko ndakatovafonera ndainga ndaitwa pandakasondegwa foto ndaitwa nevakomana vamwe ndoshanda navo ndimaketa navo pamaketa ndichitovafonera ndichiti hai vachimbomira so 2 weeks vakatoti chimbomira about ndichazokuudza kana raramba rachidi ingoenda mberi ngati alright zvizvo muri munge muri pagaundi muri kuonawo plus muchibatsirwawo nemumwe munhu problem ngiri kuitika guys ndekuti munhu uyu haasi kunoku ari kunzi ari kuvhenta
Harimona ndaona wose kuti nhuta ini ndaona sekudaro ti cancer ari kunzi ari kuvhenda mona nhuta ndozvainoita manje ukaisa mushonga wechibhoya inooma asi mukati minenge chikudya harimona kana kuve kana vakambochekwa diabetes yeshuga inozviita futi shuga chironda chikangookata chironda chipori chinokunyenga kufamba chichienda chichidaro I think anzvadzika ndaimotora munhu zvenharo muye naye mukwanisa kuti mufambe nende naye kuchipatara muone kuti haufa mutitengere ipapo because right now hachiazivi munhu ana kuenda kuchipatara denga kaenda kuchipatara kanzi ndashayikwa cancer ndanzi hapana hatisi kuona kuti chii ndovataisa kuti exactly chivanhu togona kumanyira kuti chivanhu apa pasina chivanhu munhu ane cancer kana kuti ane sugar diabetes takatowabvunzawo panyaya kuchipatara hataunangomanya zvakawanda hongu sezvo muchingoti takanyuka pasi but kuchipatara muona kutanga iyo cancer chaiye kuchipatara inonyuka pasi chero sugar chainonyuka imi chiitai kuti mutore convinsai bhudhi venyaya vauya kana vakauya bhudhi venyu muenda navo kuchipatara mohondudza ndi pamba pangu mapaona pano mozondiudza kuti taenda navo kuchipatara kwanza hapana chiripo then totsvaga mari nokwanisa kuvabatsira andika kana vachida kuenda kumusha ndokupai mari yebhasinini ndovapa mari yebhasinini vaenda kumusha vonorapiwa vari vonofambira nyaya idzi vari kumusha kana kwanzi kuchipatara chi hatisi kuona anything hapana sugar hapana cancer but kana chipatara vakati cancer kana kuti sugar obviously vanovarapa kunoko exactly hanzi that looks like a diabetes apa pazere manesi apa hanzi rinenge diabetes foot ulcer diabetes iyo shuga iyo iyi vane vasina mbochekwa zvinhu izvo zvizvi saka vanenge vachitochengeta chirwere chavo manje mumuviri vachiramba vachienda kuzvechibhoyi convinsai munhu imimi kana zvaitogona ingotomudzai kuti enough is enough tikuya kuzokutora timuenda kuchipatara kana tienda kuchipatara kwacho kutoenda kwemimi muenda kuchipatara ikoko ndizvandichatoona kuti ganipoti unganzi imari kuenda pavhenda apa enda pavhenda apa handisi kuziva kuti netaxi imari zvautenda Rozi ndichifunga kuti ndona kuti nditongoinda kugoza kutobe havana mapepa saka muchika futi kufamba ndingwani papa vanhu vari kubata mumakombi ekuinda malocal kombi manje panoitwa sei passport nayo yakaexpire fonerai hanzvadzi yenyu muninda mukoma wenyu hana airtime torai foni yangu yema ndifoni neyo timuconvinsa uye kunoko iya ndochese everyday ipasofa mari nakagara timufonere titaure naye uye kunoko mapurisa ambosingirana negumbo rakadaro hospital first hospital zvikaramba toita zvichibhoyi ndizvandakamuudza unoona kuti unangomanya zvakawanda hongu muroyi arimo mufamily venyu hatirambi asiwo pane vambokuti vamwe muroyi uyu kana dei aida kumuraya makore se paingova tukapa pamwe dei akatovauraya kudhara pamwe akatovatadza pamwe akatovatadza mukoma unovatevera kuti akamborwara muno mjuno kati yanga vane nguva asingandi kunakirwa nemafaro achinagwa nemafaro muno mukoma wenyu futi unotedzesa nevavaikumbuka aripi vari kumusha okay achidlake enyu karichivi vainakirwa asi pavakaenda kumusha vakutandochinja but zviri nani tichiziva kuti inhuta anomaona vonorapiwa chiziva kuti inhuta anomaona zviri nani because right now hatisi kuziva kuti chii chipatara ndo panonokudza kuti cancer kana kuti chii ndipei namba 780 88 48 vanzani babadi madara Welcome to voicemail. Manje vasidaira phone tachiti vabatsirike.
Havadaviri phone. Hope you right. Hope is okay. Right. Avasi kubata phone. Saka mimi kana mazuva try kuwabata mukawabata. Andika tenga airtime kana mapedza apa. Matenga airtime. Muchaona transport kwenda kwa muchana madropa. All right. Because unfortunately transport muchaiwana this time. Ani mangwana muchadzoka muchipedza apa. Aina yasiri yanzoita clear ka. Ehe. Then pamwe mune mawabata. Ndoto akanitwa tengera yati. Ngokuda zvikuema kwene kwamuzobata phone. Tiva convince kana zvitava uye kunoko. Mochino navo kuchipatara kuno kana muri padhuze ndokwanisa kubatsira yandi hazvinetsi. Voenda kuchipatara tona kana vakanzi nhuta manje. Ndopo chowa kwidza basi voenda kumushando tanodawo kuchibhoyi ndochokwadi. Vochino asi kana iri diabetes vanoda chipatara. Diabetes nda chipatara iri chibhoyi vanofa. Ani mazviona because ma symptoms ari paviri esaya havana wai. Ndeye cancer kana kuti ndeye diabetes. Kana diabetes kuno kwanto concern utopa mapirisi acho diabetes utopa kana chida injection utopa injection ravara unozvibaya every day. Kana iri cancer vakati aiwa tawana kuti vane cancer kale yakadai vanogona kuita zvipuwa mishonga yavo iyoyo asi vachindoone kuchibhoyi nokuti inonzi nhuta yaya cancer igonyera rinotenge riri mukati richidya muri mukati chimamba saka roda kurapiwa kuchibhoyi kazhinji kacho saka rigaitange taona taona kuti kudisa saka tomirira ipapo mimi mangwana muzondipa feedback kana maui totangira ipapo anditika right guys manzwa nyaya yanzvadzi yedu imwe nokumusha kwedu kumasvingo mainzwa nyaya yabhuti wake vari kuona gumbo guys ka kune vatipei gumbo futi kune vasina kuona gumbo ikainitodzei gumbo muone ndoda hangu kuzama kuvabatsira chete kuti vaende kuchipatara vaone kuti chii kana tazonzwa kuti ikenza zveshuwa vanopa mapirisi avo ndovabatsira vaenda kumusha votangira ipapo mafamily ari mwawo varoi vari mwawo iri gumbo iri gumbo iri hanzi vainzwa pain mugumbo asati vasimuka kubva kuzimbabwe vangu vasinganzwi zvangotangira kunoko orit hanzi vangu vasina pain vakatangira kuvangotangira kunoko hanzi vakabva gumbo ravo zvakanaka vatopfeka bhutsu rangotangira kunoko izvi zvarave zvarishapfeki bhutsu guys kana patapata haripfeki because rakadambuka pamusoro rakamwashuka pamusoro apo saka rinotodzimbirwa chete saka kutofamba negumbo rakadaro kumasvingo vanobva kwane rupiri uko hanzi diabetic with lack of circulation. It could be true ndosaka ndati regai vachivadedza vauye kunoko kana doctor akarule out diabetes akarule out cancer then tozva tichivana but peko zvine chipatara first tinyatsove sure kuti chii oraita nzvadzi yangu tobatana mangwana nditika ora sharp guys saka tobatana mangwana nditi let's get in touch mangwana tichinzwa nzvadzi vanenge vari pano vanoshanda pano futi mangwana vanenge vari pano tichinzwa kuti zvafamba sei kana tikagona kuvaconvinza nzvadzi avo kuti vauye tovaconvinza vauye kunoko then varapiwa nditi isusu ndo basa redu iroro rekubatsira vamwe rekuconvinza vamwe andika kuti zvinhu zvifambe negwara hatina munhu atoda kuona achifa nditika saka ndokubatai mangwana guys andika love you.